vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano mukoma ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetserawo. Inini ndiri musikana, ndine makore 23 years ekubereka. Currently I am doing my attachments muno muHarare, but kwedu kumusha kwandinobva kumasvingo. Ndakauyawo kunoku mukoma when I was at university. I'm still at university by the way. Saka ndine umwe mukomana wangu uyo wandinodanana naye. Mukomana wangu uyo he wants to marry me, but kubva zvandakatanga kuita ma-attachments pakambani apo pandiri kushanda ndiri mukomanashi, ndakabva ndazotanga kudanana nabosi vangu. Handitombozivi kuti what really happened, but takatongokaruka tava kutodanana. Well, first of all vakandiudza kuti like kumba kwavo zvinhu hazvina kumira mushe, as in kuleza hanzi she can no longer perform her duties in bed anymore because she has a chronic illness. Ivo vanorwara neshuga, diabetes, uye zvekare vanomboita vachibatwa neBP. Saka hanzi izvi zvinokonzeresa loss of appetite for her, kuti vange vachinzwa kuda kurara nemurume wedu uyu. So nyaya iripo ndeyekuti ivo vakatonditi this is the reason as to why I fell for you. Saka nyaya yavapo ndeyekuti vari kunditi kune kumwe kwavari kuda kuti ndinge ndichienda navo. He told me kuti he once went kuChipinge. This was a very long time ago, apo pavakatanga business ravo. Vachitaura neni mukoma vakanditi hanzi vakazoendako kuChipinge. This was kuma late 2016-2017 ndipo pavakaenda kuChipinge, and he never returned because vainge vaine mushonga wavainge vachida kupiwa so that business ravo ringe richisimukira. Ndakavabvunza kuti mushonga wei, vakangonditi mushonga uyo wandakahanzi ndinongopota ndichingozora kana kuri kunzi ndinenge ndichienda kunotaura nemaclients vanenge vachida kundipa macontracts. So mukoma, this is what he has told me. Hanzi kana tikaenda kuChipinge ikoko there are possibilities yekuti kulezi ava vanokwanisa kuzofa. Ndakamuti nhaiwe, are you even serious kuti wafunga kuti unge uchiuraya mukadzi wako? Vakabva vanditi mukadzi wangu has suffered so much. Hanzi dzimwe nguva handirare, ndinongorara usiku hwose ndakangorinda mukadzi wangu chete. Dzimwe nguva kana kufema anenge asingatombogoni. Hanzi tsoka dzavo kulezi dzinosvika pakutonhora kuita ice, zvitoratidza kutoti vanenge vava kutoda kutofa. Saka hanzi it's his own way of helping his wife to move to the next life. Saka vari kuda kuti vange vachienda kun'anga so that vange vachinopedzisa gulezi, and inini ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizovapo. I really do not know kuti why ndinofanira kuti ndinge ndichizovapo. Hanzi he is doing this for me. So mukomanashi, I really do not know kuti ndoita sei. At the same time I am scared kuti uyu murume kana kuri kunzi ndikamuramba kana kuti ndikaramba kuenda naye kuChipinge, maybe achazowana umwe munhu kana kuti umwe mukadzi waanozoenda naye ikoko, and I'm going to lose him. Already mukoma, I have lost a lot because ndakazotosvika pakuzongomanikidzira kutosika bonde nemukomana uyo ari kuda kundiroora. When he found out kuti already ndainge ndakatoshama, ndakabva ndamunyepera kuti it was because of my sports awo andainge ndichiita ndichiri kuchikoro. Those sporting activities ndo akakonzeresa kuti pasazobuda ropa patakazotanga kurara tose. He understood zvake, but inyawo yekuti naiyewo he does not have any experience at all. Saka here I am at a loss panapa mukoma. Kana kuri kunzi ndikamuramba murume uyu nemari dzake dzaainadzo ndinokwanisa kuzorwadziswa mune ramangwana, kana kuri kunzi uyu ari kuda kundiroora kana akazofunga zvakanaka kuti there is no way that he can marry me. So mukoma, ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. Ndoita sei mukoma? He has even promised me kuti I can be permanently employed at his place as well. Kana ndisingatodi kushanda, he can just have me staying somewhere ndichingopiwa mari ndakagara. Please assist me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva
ichibva kune mwanasikana uyu ndiye munhu anoda shamu, anyazoda shamu, kunyatsotemerwa shamu munhu omboshwapurwa apa wakabva kumba uchiti uri kuya kuHarare kuzoita zvechikoro, nawo wava kumhanyidzana nevarume vevanhu. At the same time apa hausi kana kutombovhunduka, hausi kana kumbotya. Munhu ari kukudza kuti ndoda kuenda kuChipinge kwandakaenda hanzi kuma 2016 2017 ndikanopiwa mishonga yekuti bhizinesi rangu ringe richizosimukira. So now ndoda kudzokera ikoko. Apa munhu achidzokera ikoko ari kuti arikuda kunouraya mukadzi wake. Apa iwewe you are not even scared, you are worried kuti kana ndikasaenda naye anokwanisa kuzoenda ikoko nomumwe mukadzi, then I will lose him. Ko ukasvika ikoko kana ukaurawa, then what? Let us try to speak with her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Mukoma Nash, iniwo ndakajoiniswa zvehuroi naticha vemwana wangu. Zvakaitika mukoma, ndakati ndaenda kuchikoro mushure mekunge ndafonerwa zvichinzi mwana wangu ainge achiita musikanzwa. I went there mukoma and I spoke with the headmistress. On my way out, that was when I was picked up na teacher vemwana wangu. She was also going out. Mukoma Nash, ndakangoti ndichingonopinda motikari ndakabva ndangonzwa voice rakanditi namata, but mukoma ndakangonzwa nungu pandakanzwa voice iroro parakanditi namata. Ndokubva tatanga kutaura paya. Saka teacher vemwana wangu, munhu wekuti vane maflea markets, vakabva vandeiti ivo vainge vaine imwe flea market iyoyo vakanditi vainge vachida kutsvaka munhu wavanotengesera everything that she had in stock. What I needed to do was to find money yekuzobhadhara rent chete. Ndakafara mukoma Nash. Even my husband said kuti this was very great. We then had another meeting with him, but kubva ipapo patikazoenda kumba kwavo teacher ava vemwana wangu ndopandakatanga kurota. The very first terrible dream that I had, ndakarota ndiri kumakuva. Like this was the first time like ever in my life kutorota ndiri kumakuva. Ndakabva ndati what is going on here. Ngoma ndakaramba ndichingofamba ndiriko kumakuva, ndichifamba ndichingodzungaira kudaro, ndopandakabva ndazosangana na teacher vemwana wangu vainge vakashama. Ndikabva ndati and then kochii chiri kuitika. Ndopavakabva vazonditi kuti usazonetsana nezvipoko, zvauri kufanira kuti unge uchiita ndezvekuti chibvisawo hembe dzako, otherwise kana ukaramba wakapfeka zvipoko izvi chichatozviona kuti iwewe uri munhu nje zvake asitomborinawo kana simba, saka zvinobva zvazotanga kunetsana newe. Takaramba tichifamba mukoma, ndopavakabva vazongoti iwe ndatibvisa hembe, huona chipoko icho. Zveshuwa mukoma, ndakatochiona chipoko ichi mukoma chakatobuda muguva racho. Ndobva chatanga kufamba, chainge chava kumhanya zvino chichiuya apo patainge takamira. Ndikabva ndatotanga kutokurura hembe dzangu, ndokubva chatongonyangarika. So mukoma takabva taramba tichingofamba tiri mumakuva. Handina kuziva kuti awa ainge ari makuva ekupi, but zvairakidza kuti tainge tiri munomu muHarare. Takaramba tichifamba mukoma, then tikabva tazoona kumwe kwainge kuine vamwe vakadzi vainge vakaungana. Akabva ati uku ndokwatiri kufanira kuti tinge tichienda. Takafamba ndokubva tasvika pavainge vari vakadzi vaivai. Inini ndakabva ndazonzi ndinge ndichizomira pakati pecircle. So in the middle of the circle as well painge paine umwe mukadzi uyu ainge akagara pane rimwe zicheya, but mukadzi uyu face yake yaikwanisa kutarisa kuma directions ose at the same time. Zvinonetsa kuti ndinge ndichinyatso kuexplaina, but mukadzi uyu iye tingangoti mweya, kana kuti vamwe vanonamata vanoti idhimoni. Ndikabva ndanzi mukadzi iyeye ndiye anokontrola grupu iroro randainge ndava kunzi ndo richazova grupu randinenge ndichishandidzana naro, like she is the queen in that group. Saka ndakabva ndazonzi ndinge ndichipfugama. Mushure mekunge ndapfugama, ndine mimwe mishonga yandakanzi ndinge ndichizonwa. Mushure mekunge ndanwiswa mishonga yaya yekusimbisa hana yangu, ndakabva ndazopiwa nyama. Nyama iyi ndakatoona kuti yainge iri mbishi. Ndakamboramba kuidya, but ndichinoidya kudai I felt as if I was eating sweet chocolate mukoma.
nazvino pose pandinenge ndichidya nyama yemunhu I feel as if I am eating sweet chocolate. Mushure mekunge ndadya nyama iya yemunhu ndikabva ndazotanga kutemererwa nyora dzainge dzichirwadza because musi wacho iwoyo on that first night ndakatemererwa nyora dzainge dzichikwana idzo kuita 5. After that ndakangoramba ndichingorota hope. Ndaiti kana ndikarota hope ndaibva ndavafonera tichave mwana wangu vakabva vazonditi you know what, iwewe sezvo tava kuwirirana there is no need yekuti unge uchitotsvaka mari yerent. All that you need is to find musikana wekuti anenge achiuya kuzotengesa. So ndo pandakabva ndatotangawo kutoita mushandi wangu kusvika pari zvino mukoma ndatova netumabusinesses twangu and ndo kujoinawo kwandakaita idzodzi dzisitanism dzacho. Dzimwe nguva shave iri rinotondibata mukoma, kunyange zvikanzi pamba panenge paine vanhu, shave iri kana rikandibata ndinotombobuda mumba nekuti chiso changu chinenge chichitoita sekunge chava kuda kutoshanduka. Ende shave iri parinowanzo kundibata ndepaya pekuti zuva rinenge rava kuda kunorereka. Hakusi kunzi rinotondibata zvekuti ndinenge ndava kutoda kutokurura nhumbi so that ndinge ndichibuda ndichienda kunoroya, kwete, rinenge richingouya richienda richiuya richienda, but zuva rinozoti kana ranyura ipapo rinonyatso kundibata zvekuti kana mumba ndinotobuda dhoo rakakiyiwa. Murume wangu mukoma ndinongosiya ndakaisa mugoti parutivi rwake, iye anotofungidzira kuti anotorara dzimwe nguva akatondihaga, izvo kwaani anenge akatohaga zvake mugoti. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma Nashe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mukadzi ndine makore 29 years kuberekwa, ndine vana vangu vaviri uye zvekare ndine murume wangu. Tikuraramawo tiri muno munyika yavatorwa mukoma, but secret yangu yakamira sekudai so. Murume wangu haatozvizivi kuti ndine imwe n'anga iyo yandiri kutaura nayo paWhatsApp uye zvekare ndakatanga kutaura nayo n'anga iyi kuri kuFacebook. Saka varume ava ivo vanoshanda vari vaviri, saka akabva azonditi iwe uchitsvaga day. N'anga yacho inorakidzawo kuti inogara makaremo muno muprovince mandigere muGauteng, because akanditi tsvaka day rekuti unorovha uregedza kuenda kubasa, then wozondifonera tobva tazouya kumba kwako, ndo kwatinokwanisa kuzoita marituals acho iwawo. N'anga idzi mukoma ndedzekuMalawi, saka dzichiti dziri kuda kuuya kumba kwangu it is because hanzi kuti inini ndinge ndichizokwanisa kuita mari, hanzi panotodiwa chibereko changu. Saka ndakavabvunza kuti zvino chibereko changu ichi muchachitora sei? Akabva anditi tinokupa mari. Ndikavati munondipa mari? Akanditi mari yatinokwanisa kukupa it is either 120 to 160,000 rands, but ziva kuti chibereko chako tinokwanisa kungochitora chete kana watitendedza kuti tinge tichikuchinjanisa, tinoswera tichirara newe. Hanzi ndiko kuti vange vachikwanisa kuzotora chibereko changu. So mukoma, ndiyo nyayawo yandiunzawo pano. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetserawo. Zviriko here izvi? The reason is to why ndafunga hangu kutengesa chibereko changu, it is because life yacho yakaoma. Kana ndikatarisa murume wangu, munhu yawe anonzi ari hopeless, there is no hope at all. Sezvandakaudzwa namama vangu when I introduced him to her, vakanditi this is the definition of hopelessness, because murume wangu haatomborina kana ambition at all. He is a man who is comfortable with the work that he is doing as a garden boy. Iniwo ndinoshanda samaid. Saka ndanga ndafunga hangu kuti zviri nani kuti ndinge ndichitengesa chibereko changu, zvimwe kuda ndinokwanisawo kurarama kalife kanenge kari nani. And I don't think kuti kana ndikaita mari I'm going to dump him. I just want a better life for me and him, because murume hangu kumuda ndinomuda. Kana variko vamwe vakadzi vakambotengesawo zvibereko zvavo, please help me. Ndiyo process yacho here iyi.
yekuti unotanga warara kurarwa muswere wese wezuva nen'anga then wobva wazopiwa mari. Am I being robbed here? Hanzi hapana kana mari yangu inodiwa. That is why I've been telling myself kuti this might be something that is good since I won't be paying anything, rather I am going to get paid at the end of the day. I need this money. Ndotozviudza kuti kana ndikakwanisa kuwana mari yakawanda kudaro, then ndobva ndatoenda kumusha nemurume tinoenda kumusha, then tobva tatsvakawo chibusiness chedu chekuti tinobva taita zvimwe kudawo. Maybe ndikakasika kuita mhiko dzacho idzodzo ndikatengesa chibereko changu before December, tobva tatoenda kumusha by the end of December, maybe tinenge tatoita mari, because I wanted to open a shop kweduwo kwatinobva, because shop inotonzi ndo shop hombe, like you have to travel for a very long distance. Saka ndanga ndichida kuvhura sort of like wholesale. I think kuti ndinokwanisa kutoita mari mukoma. Please ndibetsereiwo nemazano. I was willing to do it, but now I am scared because vanhu vanogara vachingondifonera vachiti tichauya rini kuzorara newe nekukupa mari yako mushure mekunge tatora chibereko chako. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi zviriko here izvozvo zvokuti n'anga inorara newe yokupa mari on top of that, but inenge yakutorera chibereko chako. Yo, strange things indeed they do happen in this world. Ko mukarara nadzo n'anga idzi dzacho, then mobva maregedza kupiwa mari yacho, makavimbiswa kuti once tarara newe tichakupa mari. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Hanzi murume wangu, amai vangu vakanditi, he is a man without an ambition. Hey, mawani.